Subscribe paTrare 263 mahara. Ndatisubscribe inguva iripo tena on the notification bell. Azvibhadhariswi hama yangu ndatite izvi chimbi tisubscribe. Macases atiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe, macases evanhu vari kuwanikwa vakazviuraya kana kuurayiwa nasomeone. Nyanda nezvomuzora nhasi, sad news inyaya yaBarbara kusasana. Barbara kusasana mukadzi iye anga aine 35 years, anga achishanda paZRP police yemuno muZimbabwe, anga achishandira ari muno muZimbabwe, asi akaenda kuUK kunoita care work. Aenda kuUK kunoita care work, akazowanikwa iye akafa ari mumba maaigara nemurume wake. After awanikwa akafa, Barbara, munhu aifungidzirwa nzi ndiye angadai akauraya Barbara, murume wake. Ari murume wake ndiyo yanga iri suspect. Murume uyu ari kunzi iye mapurisa ari kutaura nyaya iyi, ari kuti murume uyu akafa tisati tanatsomubvunza, akazvikandira mutraki akafira passport. Nokumboroto zvatinofuka comment section pamusoro penyaya yaBarbara. Barbara ari kunzi iye awanikwa ane ma-injuries akasiyana-siyana pamuviri wake. Zorora murugare Barbara, tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti paunobuda uchienda kuUK kunoita care work uchawanikwa wakafa. Nomboro share this video kuhama neshamwari. Vadikani tiri kupera nekuurayiwa nevanhu. Vanhu vari kuita kunge mhuka, vari kuurayana pachavo, vari kupedzana pachavo. Opedzwa sei makesisi aya? Zvimwe zvakuda kushinga kunamata. Barbara watirwadzisa veukama chemaine tariro kusiya vana dziri nerere here.